nyika yeZambia yazviita zvekare. Taona kuti hakaende Hichilema aiwa abva anyatso kuuya akasvodesa vanhu vanotaura zvakaipa pamusoro pake. Tinoona kuti muSouthern Africa muri kuita mablackouts aiwa enhau dzemagetsi, but muzuva ranhasi hakaende Hichilema azvipedza nekukomishina kwaita aiwa 300 megawatts thermal power station. Sasa ndipinda mashuka nomuda nyora muzara nazo to subscribe like turn on the bell icon. Zvamuri kuona mapictures akaende Hichilema nyora achiti adverse energy mix is key to Zambia's long-term energy security. We are proud to officiate at the groundbreaking ceremony of phase 2 of Mahamba Energy 300 megawatts thermal power plant in Sinazongwe district. This is a major step towards addressing our nation's energy deficit. Pana patinoziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe nyika yeZambia nyika dzaishungurudzika kandi dzichiri kushungurudzika nenhau yemagetsi vachiti aiwa nhau yemagetsi pane deficit haasi kuwanda nyika dzavo. Munyika yeZambia tainzwa vataura nhau aiwa dzemaload shedding, but akanga tinani pane nyika yeZimbabwe. Toona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZambia pahakaenda Hichilema anouya taura masvika kuti aiwa nhasi vazviita ndine zuro vakwanisa aiwa kukomishina 300 megawatts dzemagetsi. Pana patoona kuti aiwa nyika yeZambia vamwe vakasvora zvavo mutungamiri wenyika yeZambia, but apawo vanomusvora ndo patombomutiwo chimbouya mumbokurukutedzawo. Tinoona kuti ari kuita zvinhu zvine musoro. Ava vamwe vanenge vachitenderera vachiita zvavanoita vachitenga dzimotokari vachikomishina motokari vachiita zvemarozi, but tiri kuona kuti abva nyatso kuadresa issue yanyatso kubata upenyu hwevanhu, yanyatso kumisa mabhizinesi, yaita kuti vanhu varasikirwe nemari dzakawanda. Bendai kucomment section medu ndidzi mafungiro enyu, musangano subscribe like turn on the bell.